Kwedu no Mabuja tauya nhau dzanyasi dzozuwa rogumi nonhatu mwedzi uno waKubvumbi. Pakaita kunyangariwa chaiko. Nyasi tiri kunyepai kuti timupa chedu watanika pachena kuti wamunangarwa wagopa kambani yokuBelarusi kana kuti hurumende yokuBelarusi ivhu rakaita kuwanditsa chaiko zvinoitira kuhwadza. Wakapuwa ivhuri kuti wagoite zvokuchera mangoda papodzipo nogoridhe zvakaita kuoma. Kwaivhu rawakapuwa rakakura kuita mahekita anoita zviuru 54 ano 550 54,650 hectares pachirungu ndiro yakapuwa. Kwai kana mukada kuritenderera muchitekaira notsoka munotoda kuita makiromita anoita 240 noribodzi 241 kilometers ndo kukura kwakaita nzvimbo yawakapuwa. Aha, fungai munhu kubva nzvimbo pakakura kubva kuHarare kuenda kuKaroi undori kutekaira basi nzvimbo yemunhu mubodzi zvakaita kuoma. Apa wakuru kwedu aribe chinhu chiri kupuwa. Ipapa nzvimbo yawakapuwa kuhwadza kwazvo iri kubatanidza Hot Springs Nyanyadzi kwese kusvikira kuBeshnaf Bridge. Ipapa kwakapuwa kwairi kunzi Special Mining Grant number 6861. Wakapuwapo karepo nzvimbo yakakura kubva kumusangano lodge kusvikira kwamasere mhera mopenhalonga muya yakapuwa no Special Mining Grant number 6859. Ipapa pokare muganhu uripo wakateedzana masvingo nodunhu roManicaland wese kusvikira kuHwenya Bridge maakuda kutobuda kuenda kuMozambique wakapuwa pokare no Special Mining Grant number 6860 pakaita kunyangariwa. Ipapa apa ndipo munotoona kuti chedu paribe. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei izvozvi. Wobatoro CCC wagoreketayo kuti wakapuwa zvese zvinoda kuti zvipuwe mazita kubva kunzvimbo dzese dzinoita 210 dzowamiriro daro paramende pokare no mawadhi anoita churu chibodzi no ano 40 noribodzi 1971 wards pachirungu. Ipapa wagoreketa kuti zviri kuwafadza kuti waChamisa ndiega munhu mubodzi akapinda aribe kana mumwe akamupikisa. Rekai tione kuti zvichapera sei. Ipapa wakureketayo kuti izvezvi wakuita zvokuferefeta nokuvhundunura nokupena kuti vanhu wakanzi wagode kuitia iwawa wanokodzera chere kana kuti wano zvimwe zvinetsiwa. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Takaringana zvinori kuringana nosarudzo. Ipapa wanhu wosadhaki kwai wari munyika wari kuita zvokureketa nokuona kuti Zimbabwe yanhadzira zvakasvika papi kuti iite sarudzo dzayo gore rino. Ticharamba tichiringa kuti vanenge vachidini, asi ikwapa kwai wanyepiwa nevamwe kuti wanofanira kuti waite basa rokuchengetedza anakadzitape kuti wagoite basa ravo waribe kusha. Zviri kuitika zvokuti anakadzitape vanovhundutsiwa nokusungiwa zvinofanira kuti zvipere. Wobatoro ZANU-PF wasunga mbiya yavo Moses Ruona kwai asungiwa kuti kwai akaita nyaya yochimanjambudu pabodzipo nokuwacha mari. Rekai tione kuti zvinopera mushechere. Asi wagoringa wagoreketa kuti aiwa mhosva chaiyo njokuti akaja gurukota anoringa nozvo makombiyuta kureketa kuno Janfan Muswere. Rekai tione kuti ipapa wachaita nasei. Asi kuziva kwedu aiwa kundozunzanawo kodzomudanga kamu dzinenge dzindogumana asi kwai mapfihwa basi kuti wanenge wari kutopokana chaizvo zvinhu zvokuendesana kujere. Kai tirambe takaringa ipapo. Tiri kunyepai kuti kwai mumwe kadzitape wobulawayo 24 anonzi Simbarashe Sitole kwai asungiwa nyaya yekuita chimanjambudu nokuita uori. Ipapa kwai agoitaya paakagoenda koteya mutehwe yache kukambani yoWestprop yakabva yaita kumhangarira kunewo Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Kwai akapuwa madhora 400 kuti areke kugoburitsa zvinhu zvinonyangadza kuti kambani ireke kugoenda pamusika womakambani
Victoria Falls Stock Exchange pakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti ichapera sei iyoyi. Peno manyepo peno yechokwadi ticharamba takandolinga kuti zvinenge zvichitekera sei. Kureketa kuno firimu roGold Mafia kwairamirirwa nevazhinji. Vanhu vari kusaya kuti kohokona iribe kuburika nyasi zvaranga rakaringirwa kuti riburike. Ipapa tichagoramba takandolinga kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tichakunyepai kuti zvinenge zvichidini, asi vazhinji wagototi richatanika pachena kuti wakuru wehurumende weZimbabwe ndo wakatoita kunyura chaiwo, kunyura mumatope chaimo okunyangadza chaiko kusvino. Rekai tione ipapa kuti ichokwadi chere kana kuti zvinenge zvipera sei. Wamwewo wanoita kakusha wagoreketa kuti peno wakuita kubisa tumwe tunhu, nokuti kureketa kuno tatitambwa zvekureketa kuti chiwenga ndidhandaedi zviya zvagoreketiwa naMacmillan. Rekai tione kuti zvichaburika chere kana kuti zvinenge zviribe kuburika. Tikaona zviribe kuburika tondoziva kuti muno zvizhinji zvaita kubisiwa hino kuti vanenge varisukirei firimuro kuti ringe richiburitsa zvimwe zvinhu zvakaita sei ticharamba tichingoona. Ipapo pokare wamadhuku muzvinafundo wabva wareketa kuti wachimbomira manji kuburitsa zvaungoda kuburitsa zvinochokuita nhau betengero zvakaringana neiro firimu roGold Mafia. Wagoti wari kuburitsa wachazoburitsa kana icho chokupedzisira chifirimucho chaburika. Pokare ticharamba takandolinga kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tongai anodhijirisa kwai ari kufara izvezvi, anenge ari ndiye mumwe wavanhu wanomanzwi achaburika pane inonzi The Transformers. Tiri kumurovera manja. Ndiye munhu wekutanda kamu muZimbabwe aita izvozvi. Tiri kuramba tichimurovera manja idi. Kwaakabvira kure zvokutoti ipapa tiri kufara kuti ari kuramba achindoendera mberi nokupfumvura. Ichokwadi zvinoreketeka nevamwe kuti kana munhu achida kupfumvura anofanira kuti aburike munyika medu aende kunze obva aita kupfumvura chaiko zvese zvokuti mese munotoita kuvhunduka kuti kohokonai munhu kupfumvura zvakadandi. Tiringe zvomutambo ari kudairidza chikwata choHighlanders Boso aribe kufara kureketa kuno agototi hurumende inenge iri kuchengetedza chikwata choDynamo Dimbare nokurambidza kwayagoita kuti dzitambe mutambo. Rekai tione ipapa. Tikundoshuvira kuti areke kugokwapaidziwa naivo vakomana vanoda kunzi vanoda kuti hurumende ibvunziwe chinhu ivavo. Rekai tirambe takaringa kuti zvichapera sei, asi dai wandomusiya hawo. Mitambo iri kutambiwa zuva ramangwana. Cranbourne inenge yakaringana noYada nonguva dzo12 dzomasikati richirova pachipande ndo nguva dzanenge ichitanga kutamba. Vari kutambira kunhandare yeNational Sports Stadium. Pokare Simba Bora noHwange vanenge varipo pokare vachihwapurirana imo mugomba muNational Sports kubva nonguva dzo3 dzomasikati. Tichazokunyepai kuti vanenge vatekaira sei mukutamba iko vari kuita ikweyo. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyaya yaTabo Bester nomusikana wache wabenutsiwa kuSouth Africa nokubva kuTanzania yakaita kunyangariwa. Ipapa paribe ari kuziva kuti zvirimbotekaira sei. Apa iye Thabo Bester iyo akutokunzi kwai anozikana kuti munhu wokupi kana kuti akabuya rini kana kuti kudini nokuti arimo mumagwaro ohurumende. Unobva wazvisaya idi. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Asi waRamaphosa ndo waimbisa kuti kwai tichagwema vanhu vazhinji ipapa nomabheura chaiwo kuti waite tusvinu vachigosungiwa vamwe vanosungiwa. Ticharamba takandoisa dziso kwai novamwe dziso pamuroi. Ticharamba takaita izvozvo kuti tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Nyika yoGhana kwai ndiyo yaita nyika yekutanda kuti ibvume kuseenzesiwa kwakamushonga kanorambidza kanodzivirira chirwere chorumhumbe chomararia. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Tiri kuramba tichivashuvira kuutano hwakanyanya wakuru wokuGhanawo. Rekai tione kana vanhu vokwavo vakazvifarira. Sudan iri kuhwadza izvezvi kureketa kuno kwai masoja ari kundotekaira achikwiruka nokudzika wari mumugwagwa zviribe akamboona kuti zviri kuitika. Vamwe vakutoshira kuti pokare peno kunokona kungoitika iyo yaku yokutohwa kwechisimba nomasoja. Rekai tione ipapa. Apawo vamwe weUnited Nations wari kufaraba nokuti kwai mubi yavo agourayiwa
zvakaburika pavhidhiyo iri kutenderera padandemutande pa zvaita kuita kupedza manja chaiko. Unozvisaya kuti chii chaizvo chinenge chichinyatsoitika ipapa. Rekai tione kuti ichapera sei nhau iyi. Ijipiti kwai yaburika iri kuramba kuti America ino mapwapwa chaizvo, kwai kureketai kwayagoita kuti waIjipiti waida kugonadzira zvombo zvohondo zvakawanditsa wachigotumira kuRussia mapwapwa. Rekai tione kuti uko Americawo wachaita sei. Izvi zvakaburika mumagwaro akande ari kuburitsiwa zvirisiri pamutemo asi achibva atanikiwa pachena padandemutande. Heno manje kuti chokwadi nomanyepo ndozvipi, chedu kuramba takandoringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Kambani yo Netflix yagoti iyo ida kuingidzira basa hwayo munyika dzomuAfrica. Iri kutoreketa ipapa kuti ichakona kugopopomedza imwe mari pokare munyika dzomuAfrica kuti irambe ichigopa wanhu wese wese dandemutande rayo. Handiti munoziva kuti kwedu muZimbabwe mu kana una madhora 3 chaiwo pamwedzi, aiwa unoiona Netflix yo zvibva zvanakidza. Ukaitawo madhora akaingidzira kusvikira pamadhora 10 pamwedzi nopamwedzi, aiwa unoramba uchindoiona nokuiona. Rekai tigoona kuti zvinoramba zvakadando kusvikira rini. Tikaringa mutambi wechikwata choArsenal Reis Nelson uya taga kunyepa kuti ari kugonzi bambo wache kwai ndo kwedu muZimbabwe muno. Aramba akati aiwa ini mai wangu ndo kujamaica, ndiri muBritish akakwana ini, ndiri kuZimbabwe heno kuti chokwadi chere kana kuti manyepo, asi chiri kuburika ipapa aribe kureketa nezvabambo wache. Peno yechokwadi kuti bambo wache ngo kwedu. Heno peno ndiMhanduwe wari kutoitawo zvavari kutoitawo, wachindoti gwicho ranguri wanoshunguwe kuti gwicho rawo ritambiro nyika yawo, iro gwicho rakutoramba. Heno charamba takaringa kuti zvinenge zvienda nekupi. Sadio Mane awadza wazhinji asi kwai anzi noBayern achambomira kutamba mutambo kwamazuva mashoma ogotorehwapo kare imwe mari kwai agokanda chomatsenga nzungu. Imikai zvakaita kuoma chaiko. Kwai zvimbokoma zvaakutsva ipapa. Heno kuti chii chaimboitika, rekai tigoramba takaringa. Tichazoona kana azomira kutamba achazonyorawo bhuku rache rokureketa kuti chii chakamboitika ipapa, ndipo tichazoziva kuti chokwadi nomanyepo ndozvipi. Asi takadaro zvedu kwaNyasi tagumira pano isu mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.